Waisava kuda kwedu mama, sinjisho chakasarurama, vakanga vaziya njinga dzichirema, iko zvinova kushinya semarema, saka ihondo, hondo yakabva nekumanekera. Maswera sei vana? Right, takupinzirai muno kuti pane vanhu vanoda kuzotiitira madhirama handiti? Munoda kuona madhirama? Saka zvakanaka. Tamirira kuda kuti vatiratidze zvavainazvo handiti? Abadiko! Right, ndikakupedzerei nguva yenyu. Ini ndinoitwa Sekuru Tomonyongo. Sekuru ani? Sekuru ani? Ndakuigirai Sekuru. Sekuru ani? Uyazvitaurire? Wrong number! Sekuru ani? Maisikana takakwarira? Maisikana takakwarira? Ngasikidze rokutuna. Icho chakabatwa icho. Ngatiwe pano. Yasi chisikana. Unonzani? Nomtandazo. Right. Chisikana chitoda kutiisa mubhotoro. Tinoda kutiisa apa. Umu tinokwana umu chisikana. Tovaisa pai? Salabum, salabum. Salabum, salabum. Icho. Munotiona? Munotiona? Salabum, salabum. Salabum, salabum! Salabum! Unotaka chikomani kangwara? Takakwanisa Sekuru ani? Ngatiwe wani. Chikomana icho. Icho. Ngatiwe. Achauya. Right. Unonzani naye chikomana? Ane nyasha. Mai maziva kuti munokandira zvai? Nhasi muchazviona. Chikomana ichi chiri kuzokandira zai nhasi. Handitika? Uya pano chikomana. Mira wakadaiso. Mira wakadaiso. Salabum, salabum. Salabum, salabum. Tarisai. Pane chambera baba. Pane chumera apa. Saka regai tigadzire pachazopinda zvai tikugadzira dendere rake handitika? Tinoda kugadzira dendere rake. Salabum, salabum. Salabum, salabum. Rega, zaido. Rega, zaido. Zvairi. Handa kuratidza kuti tanga kuti mamusira chete. Kana uchida kunodya, ndojiva izai. Jeranoda. Rinodya handitika? Izai rinongodyiwa. Chero rakatikwa nemunhu rongo zai handitika? Harina basa. This is wrong number. Vakangotaura nemvura. Mvura inovateerera anoza. Mvura inovateerera. Ndati mvura inovateerera muchaona handika? Ndikati sanya bum sara bum okasinyeyo. Moti varamandu. Moti chii? Right. Ndiani akateerera mvura? Ndadira mvura yangu. Ndakaora pazasi handiti? Muri kuona mvura iyi? Sanya bum sara bum okasinyeyo varamandu. Yamira ke? Yamira ke friend? What's going on? Buda. Mira. What's going on? What was the masalamu akasiyana-siyana? What's tinogona kuita zvese, tinogona kutora zikasi mwirori, tuma mashopu ari padhuze kuna nekupi? Makwiyo, ndoituma klasi mwirori, vose makazara kudai. Moita kumakwiyo mukozorandisana pano, munozvirapa?
vanodzoka kuti vagume handitika mota yedu tinayo iyo ndoda kuti sekuru romunamba muyende kana kuti ndaini tiende ndaini ndoda kuenda ndinde kune mota yangu ndigodzoka handitika vanhu vachopfenya kusati kupi uko right tinoda kuenda ikoko kumsalamu ndinoda kuvachinja kuita jongwe ndinoda kuvaita jongwe dema dema sekuru tomonyongo imorodi simba renyu mimi ndiringachinja iye nezvamuri mugonita jongwe tinoda kuvaita jongwe vanorova zvino manje iko zvino vacharova chibarwe nemapunde nemhunga vachirova nemuromo tavakuvasiya vakadero. Salabum, salabum.